nhau yema-war veterans aiwa yazotosvika kumvura yacheka makumbo. Sezvamunoziva kuti ma-war veterans kana kuti nemasoja aiwa vari instrumental kuti pane impact yavanoisa aiwa paku determine the president kana mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Zvatakuona kuti panapa tinoona headline rokuda ichinzi aiwa Mnangagwa anobribe ma-war veterans kuti adhambe VP Chiwenga. Sana pina munhu azvizere sekunyika kwakaitiwa kuti wasubscribe ulike wotina on the bell icon. Nopina muna munonzi ZANU President Emerson Mnangagwa is promised to empower former liberation war fighters by giving them economic opportunities. He made these pledges during a heated meeting he held with the War Veterans National Assembly in Harare on Wednesday. This meeting came after reports of a fierce fight between Mnangagwa and his deputy President Constantino Chiwenga over succession. At the meeting, Mnangagwa said the war veterans will vote at the party's elective congress in October. He said, from now on, the War Veterans League and the other leagues will be represented as you when we have national elective congress. This, in terms of our practice, will be held in October. Saka ndo mashoko anotaura achipromisa ma-war veterans zvaita kuti vanhu vaone as if aiwa Mnangagwa ari kubribe ma-war veterans kuti ma-war veterans aiwa agosilence kana kuti agosupporta Mnangagwa aiwa achimapa opportunity yekuti agokwanisa kuparticipate aiwa kana pane machanges anenge achida kuitika mupati kuti vaparticipate in elections pamwe chete nekuvapa ma-economic opportunities kuti varambe vachisupporta the president of Zimbabwe Mnangagwa. Saka ndoonawo iri pakati pedu chimbotudzai mafungiro enyu pina comment section medu. Musanga no subscribe kulike tinotina on the bell icon.